Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kati kako kuyapa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Masquera Zimbabwe takugirai nyaya kupisa, nyaya kunetsa, nyaya yakabuditswa na Susan Mutami we are no claimer kuti anowana access to sensitive and secret information from the military intelligence department and the CIO vari mukati Zimbabwe, and through a links akapiwa na President Emerson Mnangagwa during the time yaigara navo. So this time akabuditsa nyaya ya Mary Mubaiwa ndofunga pane nyaya yatikambokuvigira yachitaura yachiti Mary should just confess on kwachiregererwa nyaya yake Zimbabwe. So Susan akabuda achiexposa vanhu vakatuma Mary kuti Kunouraya. General Chiwenga akataura zvakanga zvapromiswa Mary Mubaiwa Zimbabwe kana achinga execute this mission. So ino mission yakafeila iri kunzi that's the reason why Mary ari kusiwa achirwara na his ex-wife Vice President Constantino Chiwenga. Ndafunga Mary Mubaiwa ari kupomerwa nyaya ya attempted murder yainzi aida kutora upenyu wa Vice President Constantino Chiwenga. Asi zvinei zvirunzi zvakaramba nyaya yaari kumhanyira mumacourts mazuva apfuura despite kurwara kwaari kuita. So Susan Mutami akabuda achitaura pamusoro penyaya iyoyi, achitaura zvanga zvapromiswa Mary, achitaura vanhu vakatuma Mary, vanhu vanga vari involved muissue iyoyo, zvichinzi nawo Mary asara ega asiwa pachena Zimbabwe. Ava kukuvara ega, vanhu vakamutuma, they are now out of the issue Zimbabwe. Akabuda Susan Mutami on his ex-handle achitaura about this incident. Akataura iye achiti ngatibatsirane kufunga pano. If your wife is given poison to kill you by your subordinates, worwara zviri serious, woendeswa ku-SA for treatment, then your soldier friend RIP ofonera maChina kuti tibatsireiwo, omira kuti urarame, unoitwa multiple organ transplant, really been shot, then poitwa investigation nana boys, zvobatwa kunzi mukadzi wako are involved plus akapromiswa a lot of money plus your pension. Obva wararama apa vanhu vanenge vasingazive kuti uchiri mupenyu here o wakafa, vachingonyepa kumedia vasina kana clue, but ana boys vanenge vachiziva kuti bolato. Madam wotanga kugara neboyfriend uri mupenyu mudeni mako, otora savings achifunga kuti wakika bucket odya nehama dzake since anenge asina access kwauri, achifunga kuti she's called a go. Wobva wadzoka manje unannounced, but ana boys vanenge vachiketa kuti bolato, wodzoka wosekerera zvako sebenzi and not say a word and you mind your own business. Uri iwe murume apa unoita sei kuna madam. Ndo matangiro akaitwa nyaya iye Zimbabwe na Susan Mutami. Achitaura iye achiti Mary akatumwa kunopoisona Vice President Constantino Chiwenga, and in exchange she was promised a lot of money zvakare ne pension ya Vice President anzi akange akaipromiswa Zimbabwe. So anzi mushure mekunge Vice President Constantino Chiwenga vakarwara zviri critical, anzi Mary akatanga kugara neboyfriend mumba maVice President Constantino Chiwenga Zimbabwe. Yanzi akasvika pakudya even masavings Vice President Constantino Chiwenga. Ndofunga pane nyaya yakambobuda zvakare yaipomerwa mhosva Mary Mubaiwa achinzi akadya mari ya VP Zimbabwe, hanzi pavairwara ane mari yaakatora yaakaba Zimbabwe yari kupomerwa mhosva yemoney laundering Zimbabwe. Susan Mutami akaendera mberi achiexposa the people vanga vari this issue, vanga vari involved muissue iyoyo. Akabuda achitaura iye achiti, to all the young girls out there, never ever bite more than what you can chew. Some of us have learned the hard way. Mary tried to kill her ex-husband for the love of money, power and greed. A man that had changed her life and that of her family for the better.
I feel for her as a woman. Edie Mnangagwa is now out of sight and she is now suffering on her own. The Isaac Moyos are now nowhere to be found, who conspired with her to kill her husband. Mukanya mudzimu wenyu wakasimba, Mwari akuchengetei nekusingaperi. There is a reason why you rose from the dead. To the Chinese government, you are indeed an all-weather friend, for better or worse. All those that stole from General, no matter how much you get close to his family, he knows who you are. Mary, I pray you heal and confess the truth. Genius Kadungure died a painful death. Having a bomb planted in the boot of your car ain't a joke. Vana Vanhu Vakatuma mu crossfire. Buyanga is in prison as we speak. All you had to do was return what didn't belong to you. The infidelity zako vanga vasina basa nazo. Get well soon. Ndo mabuditso wakati nyaya iyi na Susan Mutami mu Zimbabwe achimply kuti President Emerson Mnangagwa na Isaac Moyo anzonga ari involved munyaya iyoyi mu Zimbabwe. Tinazoti nyaya chokwadi here kana kuti zvakare zvokunzi Mary akabatwa achihura muri Zimbabwe. Tinazoti nyaya chokwadi here kana kuti ndo nyaya tatavigira muzora nhasi. Ndofunga pane issue zvakare yatingambokuvigirai. Susan Mutami achitaura achiti Mary should just confess. Nyaya dzobva dzapera. Tingazive kuti munoona sei nyaya yetu dzezvamuri kufunga mu-comment section. Yakabuditswa neaHarare muri Zimbabwe vachitaura ivo vachiti Mary Mubaiwa Chiwenga has been advised to confess her sins and to ask for forgiveness from her estranged husband, Vice President Constantino Chiwenga, according to Susan Vivian Mutami, Themba Mliswa's ex-lover. The general will forgive and protect her if she pledges her loyalty and stops engaging in mind games. The outspoken Mutami gave the unsolicited advice to Mary on social media platform Twitter. This comes after Mary had an interview in which she spoke about how her relationship with Vice President Chiwenga soured in 2019 when he was being treated for a life-threatening condition. According to Mutami, who claims to have links and connections to powerful politicians and securocrats, Mary has a lot to atone for. She, however, counseled Mary to have a heart-to-heart with Chiwenga and stop speaking to the media about their issues. Writing on Twitter, Mutami said, Mary, Fonera Baba Tendai, Moita heart-to-heart and tell him everything. He'll forgive and protect you in the end. Hear it from me. When a military man loves, he does so wholeheartedly, and loyalty is a big thing to them. Go and speak to your hubby and not the media. Susan Mutami. Mutami went on to say that Chiwenga had suffered a lot under Mary. She was, however, reluctant to produce any details on what may have transpired. Mukadzi haana kukosha kupfura nyika, and when she dated him, she knew what came with dating an army general. Her job was to love and protect, not to ... Mary handina tsitsi naye. If you know what I know, maivanzira tsitsi VP Chiwenga ngaanoita sori zvake. Kana wada zvemasoja unotodzikama. Money is not everything in life. It comes and it goes. When dating a military man, we have to understand brain nemaitiro avo. You can't do civilian behavior pana general and expect to get away with it. Imi munonyatsoziva nyaya yacho yemashuwa here imimi. Murume anonzi Chiwenga akatambura guys. Iyi ndeava vari tu. Ngaasiyane nezvekoti anotaura nahabi wake. I love my ex to this day because he taught me life skills and how to detect an enemy from afar. Mutami also claimed that Mary has blood on her hands, but like with other claims, she was coy on backing up her allegations. She has blood on her hands, that woman. Kuzoti vana vevanhu vaakatengera ma-BMW, ma-officers, vakaitwa kanyama system. Mary should go and apologize to her husband, cause unoshandiswa ugoitwa a metal case in the end, yet uri normal vago
kuseka futi. Mutami also insisted that it is not too late for Mary to make amends and fix the relationship with Vice President Chiwenga, since the two have children, 3 children together. It's never too late. She needs to confess her sins and ask for forgiveness. Vari too, kanapa first time chaipo she can. With Msoja, you have to pledge your loyalty till death do you part. Mind games had the Shandi, Pamuno, and a military mind. She knows what needs to be done. Their issue is not for the courts, in my opinion. Ngano taura nemurume wake vari too. As we eat set free, passing a third party. A military man is very calculative. He's always 10 steps ahead of you. That's what she should have known. And Masoja, Arasani, that's the good thing. They'll always tell you on you kunemurume wako. She should have started muno wake kuti akatsama anoita sei. Ndo zvakataurwa na Susan Mutami mureZimbabwe achipa advice kuna Mary. Tisingazive kuti munoona sei advice iyi